baba mwana achida murume wake mango akazara shiro mwana anoblema baba kuti baba ndimani tadza kuti ndorwe nemurume uyo. I hear you there. A very, very solid and valid contribution. Tichitarisawo nemamiriro akaita nyaya kuti pamwe mwana ari kuda kuwanikwa nemurume wake pamwe atokanganwira zvaakaita and is willing to then get into the marriage. 0772162651 Star FM. Hello. Hello, hi KVG and Saki Jane. Hi dear Maswera. Just care. Thanks. Anyway, I think Baba Shavarkuita, it's good. Because kana munhu akambokuhumiliate at first. Come on. What guarantees you kuti zvinezvo mumba macho is going to respect you? Because apa zvatotaurika kuti ndakakuona usiri mhandara. Saka already patone disrespect yatopo kudhara. Yes, tinogona kuti mwana ngaazvirambire, but sometimes my parents, they can make my right decisions for us. Yes. And it's not wrong. Yeah. So I support Baba Kuti. Let him protect his daughter. Achazwana mumuna anotomuda anomurespecta. Nekuti it's not good kuti uende kune munhu akambokuhumiliata. It's a big humiliation. Kuti waunganidza vanhu. Munhu obva atanga kuchinjira magopo. Yeah. Zvakuita kunge musina kurongeka. Kuti atsvage mumwe munhu anomurespecta sezvaari. Yeah. No, thank you so much for that. So we have two contributions. Pinda, they differ in the way that they, see this issue and how it can be resolved. But also, zvakare ndinoda kumatambira sama contributions akatikoshera pakutarisa nyaya iyi kuti zveshuwa pane patinoona kuti isusu sevana tinogona kuda kuita mamwe decisions, but ndosaka zvichitaura kunzi unoziva patinonzi tashayikirwa nevabereki tinochema nekurwadziwa kwekuziva kuti pane imwe covering yatisisina, pane imwe taexposed, because covering iyoyo yemubereki yekungoziva kuti hauna chawati waona in life. Pane zvimwe zvinhu zvandinokwanisa kutokukavhira inini ndichitokudza kuti apa dai because pane zvavanenge vachitoziva. So I get what you're saying there kuti baba vanogona kunge vari right pakumira nekuda kuprotecta mwana wavo, because imagine the embarrassment of saying such things pakaungana vanhu, but ndiwo wasumuka futi nemhuri yenyu muchiziva zvamuri kuda kunotora zvacho, but maakuda kuzvishora. Yes. Then 4 months later maakudzoka futi maakuti zvamakamboshora pane vanhu zviya maakuda futi kuzvitora. So I think that's heartbreaking. SG, I don't know what's your contribution here. It is heartbreaking, but I also love to think kuti I think there's pakutaura kwakaitika entourage yemukomana, because initially his first idea was to bring 3,500, and this girl ndiye aibata mari, and she knew kuti they had 3,500. We were clear on that. Things changed the day that they were on their way kuya kumba. So the issue, I think, in emukomana is maybe his family or his support system, because his support system, I think, ndo vakamureizera those issues, and then they brought them forward. Do you know kuti kana une support system yakadhakwa inotongotanga kuti siri mhandara era tingambobvise mari yakawanda kudaro zviite zviite, totobvisa imwe yacho totozvidyira totomwa. But do you realize kuti pa 3,500 iyoyo ndo yaari kutoti ndakwanisa kuseva enda unoudza vanhu vari kumba kwenyu, but you might find kuti rora might be more than that. Yes. And inototambirika sekutambirwa kwanga atoitwa kuti ngauye, because inotambirika because they believe kuti kurora hauroore uchipedza zuva iroro. Because haazvicharge ega akasemukwashi. Do you get what I'm saying? Hauzvicharge wega, because dai waizvicharge wega waingoudza kuti ndiri kuuya nemari yakati, and then vanhu votongotambira kuti vari kuda here kutambira mari iyoyo kana kuti yawakwanisa kuuya nayo, but rora kuti mwana achajwa mari, if I can put it loosely like that. Obviously hakusi kuchaja, but kuti rora raiswa pamari. Yes.
unozozviziva on the day. On the day, exactly. Yeah. So for me, I think I am already seeing two red flags. The other red flag, like I said, it's the support system yake. Yeah. Already kana vanhu vauya kuzokubvisa musha vaakutaura zvinhu zvakadaro vachisupporta zvinhu zvakadaro. Imagine what it would be like when you're now married and you have issues. Yeah. Because marriage, inevitable issues are, and now those are the people that you're supposed to consult. Those are the people that are supposed to support you. And then number two is this guy. Murume wacho ari kuti ndoda kuroora. He's willing to embarrass you in front of your family. He's willing to embarrass your family and even embarrass iwewe wacho wari kuti hanzi ndiri kuda ndiwo wakandikoshera. So already on those red flags, I would say kuti this father is very correct and very right. But munhu kana ada munhu wake kunzi nyangwe azoudzwa mashoko kuseri uku kuti sorry zvinhu zvakaitika. I mean, let's find out kuti dare rokuti inhau yakangoomo zvayo, because kana uchiti wapinda relationship wadanana nemunhu pane zvimwe zvinhu zvinotopfukidzirwa, pane zvimwe zvinhu zvaunotoziva kuti ndinotomira neumwe wangu because ndiye wandasarudza. But I think that humiliation and embarrassment pamberi pevanhu was uncalled for. Rega tinzwe dare. Maswera sei? Hi KVG Nasaki. Aiwa taswera zvakanaka maswerawo. Thank you so much for calling. Munoiona sei muchiitonga sei? I understand my feelings and fears ababa. But I wish baba vakarespecta ma wishes emwana, decision yemwana. Because as parents tine patinogumira in deciding for our kids. Saka kana mwana akawirirana nemunhu wake vakaregererana, I think vanofana kurespecta decision yake, but vomuudza mafears avo. Ndizvozvo. Yeah, so that kana zvikazoitika mangwana vanomuudza kuti isusu we had these fears which we laid out to you, but iwewe we also had to respect your decision, because ndiwe unoziyana nemunhu wako, ndiwe unoziya kwamakasangana, kwamakawirirana, and how you guys get along. That's my contribution. Well, thank you so much for that contribution. On our WhatsApp platform, messages are coming through. This one says, Zanzi Joni, hana mbereki aiwanzo nyumwe zvekunyepa mbereki ngataure nemwana wavo vachimuudza his fears uye remangwana remwana iyeyu. Mwanasikana uyu ngaaonekwe kuti ambori nemakore mangani ekuzvarwa kana achiri mudiki zvekuti haasati akura zvekugona kunyatsofunga nekuita machoices makuru ari ega. Vabereki ava ngavamirire mwana wavo zvakasimba ipapa nekuti mwana uyu anogona kunodzvinyirirwa mwana iyeyu. Dai ndirini tezvara ava mukwasha ndaimuisa pakona big time nedisrespectfulness yaakaita. Itori red flag pachezvayo, so I will make that mukwasha pay a fine yemombe first before accepting he's coming back to the family. Zvichireva kuti vari kuda kuripwa kana mwana ati ari kuda kuti aende nemurume wavo anenge akutanga aripwa. What's your take also on that? Star FM, hello? Hi guys, how are you? Maswera Saide. Taskwera. Hey guys, inini ndinongofunga hangu kutika. Firstly, akatanganisa mukwasha. And then baba ava varofana kuita nyaya iyi zviri careful. Ruda rudzi rwemunhu. Kana mataura nemwana wavo akati ari kurida, ari kuda kutoenda, vane zvakazotaurirana behind the scenes vakawirirana, ende mukadzi uyu mwanasikana kana arida kuenda zvimweni zvaakaudzwa akazvibhinira. Asi sababa vafanira kugara naye pasi vomutsanangurira kuti kwauri kuenda uku uchanosangana nematambudziko, because vanhu vakuru takutoziva kuti mashoko akataurwa nemukwasha akabva paprocess yavakatoita. So that same process kana ana sekuru nanatete vatitoziva kuti ndo zvakaitika before aroorwa, ari kutonosvika mufamily yaasiri kuzogamuchirwa zviri respectful. Ndicharamba tichidzoka, ticharamba tichimutomenta, ticharamba tichitaurwa panyaya nguva dzakasiyana siyana. Saka vanofanira kumubuda pachino ndo chichanoitika. Asi kana achibvuma kusanoorwa, dai vangokwanisa kuti asaroorwa. Asi vakazomurambidza zveforce, firstly hongu ndibamini vane rudo vakamaisa kuchikoro vakadii. Asi pane mashoko anozodzoka futi akunzi ndivo vakandambidza kuroora. Mutodo uri kunetsa guys. Akazotadza kuroorwa kubva pano,
zvichanetsa kumberi because anenge akungoti ndimi makandikanganisa pandaida kurohwa kana kutonongedzerwa urombwa kunzi pamwe vakatorombesa mwana womukoma ndizvozvo asi dai anga ari biological mwana wavo wekuti nyangwewo unozvipira kuti ndinomuchengeta. I hear you there. Ambotaurwa nemukwasha uyu zviri kureva kuti vana ava vane kwavari kutombosangana saka navarangaroora nhasi mangwana vachachengeta mwana. Saka they also need to be careful ipapo. Saka ini ndiri kungoona hangu over and above kuti vanofanira kungomusiya aende asi vamutsanangurira maconsequence achanosangana nawo nezvaachanosangana nazo kwaachaenda uye achasvora sei. That's my contribution. Thank you. No, thank you so much for that contribution on 0772162651. In now dzatinowanzosangana nadzo mazuva ano takuona kuti lobola ceremony yakutowanzwa madrama yaya zvichida maybe tiri kurasa tsika dzedu, tiri kurerutsa mabiko aya tinounganidza vanhu tichiti mwana akubuda mumusha achinotambirwa mune umwe musha zvinombofambiswa seiko ivo vana vedu vechidiki ava kuzosvika pakupopotedzana pamberi pevanhu nekuzotaura mashoko yavo. Kana muchida kuti I always say ngatitaurei asi tichisiya remangwana rekuti tizokwanisa kutaudzana futi kana kuzokwanisa kutarisana futi, because once you say certain things, certain words, you can't take them back, and izvozvozvo zvinokanganisa relationships even nyangwe pamberi apo uchada kunatsa semukwasha kumhuri yawakaroora but pane chimwe chiremerera chaunenge watoluza iwewe semunhu just because of mashoko awatadza kuti ubate iwewe uchingoti veduwe regai ndisiye zvipfuure zvanzitori nani kuti vangoendavo vasina zvizhinji zvavange vataura pane kutaura mashoko akadaro. Star FM, hello. Okay, Viji. Maswera sei? Maswera sei. Aiwa, taswera zvakanaka. Munoitongawo sei makaitarisa nhau yatinayo? We understand kuti baba zvishuwa vakagumbuka. But ndinoagreea nevamwe vari kuti mangwana zvikazoramba kuti mwana achamunazomuroora inongodzokera futi kuna baba. Unozva chinoitika muupenyu vanhu vanogona kutukana but vakwavari uko varubva vawirirana handitika dzimba dzatiri kugara idzi tine patakatombottukana nevamwe vedu but tavaviri takutochembedzana handiti. So ndaifungidza kuti baba vanogona kutaura nefuna vavo his feelings, then kana mwana atari kuda murume wake wotambira mari mwana oenda. Ndokufunga kwangu. But we understand frustration yababa. Pana ambotaura nyaya yekuripa ingashanda here kuti mukwasha kuti mashoko awakasiya wataura pano ripa zvinobuda here kana kuti zvinotoomesa futi relationship yekuri kuenda mwana? Zvinogona kuita, zvinogona kufaita. Why ndiri kudaro ka? Because mwana vanga vari paprocess yekutanga kuroorana. Remember vamwe baba havasi kuziva kuti mwana uyu anga asiri mhandara ka? Vamwe vatozvinzwira ipapo. Ndizvozvo. Handiti, vatozvinzwira ipapo. Of course mwana mukomana akasikwa kutaura izvozvo. But kuripa, yes, anogona kuripiswa because akataura zvipamberi pana atezvara. Hazvitaurwi izvozvo. Saka kutotuka munenge watuka mwana wavo nesi wacho wanatezvara wacho. Ndizvozvo. Yes, omuripisa zvo. Kunhari yabve yadona zveshuwa vanenge vashora dare maitiro avakaita vakwasha zvichida zveshuwa panogona kunge paine mhosva inofanira kuripwa ipapo. Stay with us. We will be back in a little bit. It is our hot topic on a Wednesday. Feel free to drop your contribution. The Econet Victoria Falls Marathon, Africa's most iconic marathon, established in 2006. Hashtag roar above all resistance. When the flags roll, must yet be high. When the drums roll, ratatata, be high. When Africa comes, we come alive. This is where legends roll. Roll above all resistance. As I lead the legends. Roll above all resistance. And they
Africa's most iconic marathon, the Econet Victoria Falls Marathon, established in 2006, happening on the 5th of July, 2026. Hashtag roar above all resistance. Hashtag Asambeni Malaysians. Econet Wireless, inspired to change your Alcohol may be hazardous to health if consumed to excess. The operation of machinery or driving after the consumption of alcohol is not advisable. Not for sale to persons under the age of 18 years. Your scarf is awesome. Where'd you get it? Thanks, man. I actually got this from African Distillers, and the best part, I didn't even buy it. Wait, what do you mean you didn't buy it? It fell off their truck? No, man. It's from the Spirit of Winter promotion. I literally got this for free yesterday. Free? Okay. What's the catch? No catch at all. You just buy any two 750ml bottles of either Nikolai vodka, Goblin whiskey, Goblin No. 9, Whitestone gin, or Viceroy brandy at participating outlets, and you're in it. Really? And they just give you the gear? Right on the spot. You can choose between a branded scarf, a woolen hat, or even winter gloves. Wow. Which outlets are doing this? I'm going to get mine before they run out. Check the African Distillers Facebook page right now. They post a list each week of participating stores. Say no more. Spirit of Winter promotion, here I come. Huriadzo Inkunzi, Zimbabwe's first ever fully digital group savings platform. Mukando Ebafon. It's simple, safe and transparent. No paperwork, no bank account, zero charges. Plus you earn tax-free interest. Dial *223# or download the Huriadzo Inkunzi app today. Create your group to start saving, growing and winning together. POSP. Hashtag convenience made simply possible. POSP is a member of the Deposit Protection Scheme. Well, sounding good all the time. Good day, Zimbabwe. Well, this is a reminder to all investors to keep their Zeda investment license up to date. If your license has expired or is nearing expiry, you have up to 90 days to renew. Now, don't wait. Late renewals attract penalties and may disrupt your operations. Renewing your license ensures you remain compliant and continue benefiting from Zeda's investor support and facilitation services. Visit Zeda DIY licensing portal today, or you can call us on 086 77 009135 for assistance. And Bindura University of Science Education invites you to the launch of its Empowerment Fund this Friday, the 3rd of July, 2026 at Cresta Lodge in Harare. Now, this will be happening from 6 p.m. and be part of this landmark event supporting scholarships, research, innovation, infrastructure, and academic excellence. Network with the Vice Chancellor, industry leaders and policymakers. Tickets are $100 per person and $1,000 for a table of 10. You can book now. Dr. S. Naidu on 0712-734-956 or 066, I beg your pardon, 210-7619. That's BUSE, shaping and creating the future. Sounding good all the time. We are Star FM. Let's check out some of the voice notes coming through. Zvangu Sakina KVG. The worst statement ravakatotaura nderekuti takakuwana usiri musikana. So what? Anditi he made a decision to marry this girl. Achitoziva kuti akamwana asiri musikana. Saka kana akamwana asiri musikana ndo zvingaita kuti munhu achinje from 3,500 to 1.5. Kuakazviziva sei kuti asiri musikana? Kune red flag. No. That's total disrespect. Aungati munhu pamberi pavabereki vake kuti kwandakakona usimanda apa usatotoroora kutongojairira whatever because munhu pawaitonomuda sezvaari ndozvawaitongotaura izvo tinoda sezvaari kwete zoti wapamba pevanhu wototadza kuti wakatombovata nemwana wedu. That's total disrespect. Hazvina zvazvotaridza because ipapa wozodzoka wondiudza kuti wakuda kuroora. Komana vanhu vari kuda mavhijini ngavatsvage mavhijini.
kwete zvokuti vatora vane vanhu vachinyatsozva kuti haasi virgin wozoda kutanga kuda kusimudza musoro sezvikuita blasa izvi zvakadhakwa izvi. I think baba very justified in his assessment. This guy who likely turn abusive in the relationship, and you'll be throwing in the virgin card along the way. Saka ngavaramba vakatsika, but maybe also you might need to consider what Mwana also feels or wants in this scenario. Thank you. Our hot topic on a Wednesday, Pakaoma, someone is also coming through and saying, so are we not ignoring the importance of virginity in this story? And what is our society saying as a whole? But I think the biggest pandemic is what we are facing with men of today. Men that want to be with virgins or marry virgins, but don't know what to do with them. Because I would like to believe kuti dai mwana watiri kutaura naye ari in question uyu watiri kuitira hot topic paakaluza umhandara wake tinototenda kuti murume akautora aifanira kubva atoukoshesa ubva autora naye. So most men are after virgins that they don't know what to do with after vaita zvavanenge vaita. Unorarirei nemudzimai wausiri kuda kuzorora uye asarudza uye ari kutotaura kuti akatorara naye because atotaura ndakakuona usiri kuratidza kuti akatoita sei akatorara naye. Saka nhau yedu ichadzokera kwamuri imi varume kuti muzotipawo nguva yekuti tizoita hurukuro tinyatsonzwisisa kuti kana wamuwana musikana wacho mhandara uri kuziva here zvekuzoita naye after, nokuti kana masiya muri kuda kuti zvizoitwa sei, chiukoshesai. Virginity yacho iri kumbobviswa naniko? Ndopandiri kutaura kuti dai tisina hot topic yatinayo, so tichada kuti tizoikurukura nyaya iyi. Ndofunga tichaiisa pamubvunzo nando tichimbonzwa kuti varume pfungwa dzenyu dzinenge dzakamira sei papapa kuti zvinofamba sei. It's a sad situation, but inzwai ndosaka tiine dare rokuti tikurukure nhau idzi. Tinokutendai vedare, ngatizviitei zvakare mangwana, titenderei tibate imwe nyaya inenge yapinda mudariro. My name is